kasonga konzi gaga 2 minutes kaimbuka nani? Anonzani? Mr. Attention. Ndo kanonzi 1-0 kanonzi? Aiwa kanzi gaga 2 minutes. Kanonzi kasonga. Andi nyore. Akasika gaga. Kanonzi andi nyore. Gaga 2 minutes. Nase munonzo kane magaga. Ndruku kurova inese. Ne magaga. 2 minutes. Ndauda kuprofita vanhu hombo iri ga. Imi mama chicha muri kufunga? Tiri kufunga kuti vana vemurume wangu vabve pamba pandiri kugara. Vana vemurume? Vana vemurume wangu havanditeverere. Oh. Mungofunga kuti vabve? Ngavasuduke zvavo ndisare pamba. Gaga 2 minutes. Magaga 2 minutes. Chinzwai zviri kutaura Jehovha. Zvanzi vanava vana kwavanoenda. Nekuti imimi makavawana varipo. Ende imimi ndii makakonzeresa kuti mai vavo vabve. Saka ndatumwa naJehovha kuti mai vacho zviri nani vadzoke muende imi. Gaga 2 minutes. And I'm not good. Are you ready for Gaga 2 minutes? 2 minutes in the prophetic. Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy. Kwekwe Revival Night musi weFriday 29 May 2026 kubva na 9 p.m. kusvika kwaedza. Ibungwe Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens. Ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu waMwari 1-on-1 mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270 WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.